After chaos has erupted in Zanu PF, firstly, tinoona kuti ku-constituents kwaDaniel Garwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka, haringori manyama amire nerongo. Panguva inoi vanhu vakudzokera back kuna VP Costa nochiva chiti chakamukudzai kuti kukara kwenyu kwamunoita mari honai zvazvichaita. And panguva ino zvazvaita zvinatsoratidza kuti Daniel Garwe panguva ino zvinhu hazvina kumira zvakanaka. At the same time, toona vana Tungwarara panguva ino kunokwa kunzi vakarwa pasi petsoka mari yeempowerment. Mashoko ari kunyatsokuda panguva ino kunokwa kunzi yes they might stand vachiva kuita empowerment, but Zanu PF ine vanhu vanokara, ine vanhu vanoda kutora mari vasina kushandira. Ndo subscribe or like on the bell icon. Tibda painda edinwe mamdanyira chiti. Meanwhile, while Mukanya is watching from a distance, strategic ambiguity, let them finish each other, and next move is to mop the floor. Hashtag Gorereku kanganurwa. Mashoko anobuda itoko panguva ino naEdinwe achiti aiwa VP Costa ndiro Chiwenga vakangonyarara zvavo, ende munoziva kuti havasapoti 2030, havasapoti Tugananda, vari kuti tinokuzivai vanhu vanokara mari, vanhu vanoda mari. Yezvo chione zvazvaita. Toenda pane post yaLin M anoposta Tungwarara muri kuona budanyira chiti mbavha dziri kurakashana. It is a kettle calling the pot black. 2026 igore rekukangangurwa. Ndo mashoko obuda nyogwa panguva inoi anoonekwa kunzi Tungwarara otanga kupa warnings kune vanhu vari kurova pasi petsoka mari yeempowerment. Kunoonekwa kunzi mari yakauya ikadistributiwa aiwa kune nzvimbo dzakasiyana siyana kuManicaland, ana vendors for ED, but ikarohwa aiwa nemabig fishers emuZanu PF. Ukaona kana vendor rimwe chete rakamboreceiva mari, zvinyatsongoonekwa kunzi these guys dai vangobvuma zvavo kutongoti chavo vanokuda mari chete, notokuya panguva ine vachiti daita empowerment kana kuti sei, but these guys varimo muZanu they are just after money. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? So unsubscribe or like, hit on the bell icon.